vanhu kaimi mukatamba naMwari idi kuchava nekuchema nekugeda geda kwemeno. Vanhu kaimi mukatamba naMwari idi pashata zvamanje manje paipa mawani ndo anonzi mawani chaiwo chaiwo. Ndosaka tati vanhu kaimi mukatamba naMwari idi kuchava nekuchema nekugeda geda kwemeno. Yes. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, yakakodzera ngechionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wangagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, nyaya ndinayo panapa inyaya yemota. Inyaya yemota. Mota dzanetsa. Mota dzanetsa. It seems like munhu wese ari kudawo mota. Even vakambopiwawo varitotaura kuti aiwa kadai mapawo mukadzi wangu. Handiti kawanhingirikini WaFantan akapiwa, amai WaFantan vakapiwa. Even mukadzi wake akapiwa achati dai mapawo amai vangu. People are never satisfied, and nguva yatiri kurarama inoi vanhu vazara neunyengeri, and people are very greedy, and people they are only thinking for themselves only. They don't think about the next person. Takamboita this discussion chitaura kuti the problem that the Zimbabwean people are having hanzi ndeyekuti hatisi kudyawo tese, hatisi kukwana pagutsa ruzhinji. If you haven't watched that interview, go and watch it. Ndandina zigo panapa, so I will put the link in the description. Unozvionerawo that interview, but the few vari kudya zvamanje manje, it seems kuti havasi kuguta and vada kuramba vachingodya. Zvinogutwa here? Amen. Saka ndisingatambise nguva, rega ndipinde muklipi iro raProphet Madungwe vachitaura ivo kuti aiwaka mari haisi yenyu, mari ndeyasewikneo, and sewikneo vanopa munhu wavanoda panguva yavanoda. Handiti saka mawani hanzi sewikneo makapa Mukadzi WaFantan Mota, Prophetess vanofanira kupiwa futi mota. Zviriko here zvinhu zvakadai so handitika. Amen. Without wasting much of your time, rega tipinde video clip. But tisati tapinda video clip, ndoda ngotaura kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri kubuda pasi apa. Kana une contribution yauda kuita towards the channel, ndibate futi same number ipapo handitika. So rega tinzwe kuti hanzi nemunhu waMwari. Hanzi problem inotanga pakubhiliva kuti Madungwe munhu waMwari, ndo panotangira problem. But isisinei vanozvita prophet, saka tongowatiwo prophet. Rega tipray tinzwe. Yeah, pane message ndakapost about ndichiti tinoshuwira kuti mai Madungwe vapiwe, Prophetess Madungwe vapiwe a donation by say week nechivhayo. Nakauya kuinbox akati zvazodi aiwa zve mari ndeyase amaudziri zvekuitira sei wiki nechivhayo. Vakangodecide kuti aligara kuti mboblessawo Prophetess Madungwe sengoblessa kwavakaita. Ndi vakablessawo even the wife of WaFantan. Wa Prophet Madungwe ndiye angasarire muchirongo. Aiwa hatototi saka vanhu regai kudzira sei zvekuita chichi mari. Hanzi vanhu regerai kudzira sewikneo zvekuita. It seems like now sewikneo ndiye akamwari and then Victor yangirozi. Zvekuti munhu akakumbira akanamata kuna Mwari sewikneo chivhayo, Victor ngirozi omanzi enda unoona Victor omva apindira. Handiti saka hanzi musaudzire sewikneo zvekuita. Ende mukadzi WaFantan wana akapiwa mota. Ko Prophetess ndo vangasare. Ndo pane nyaya yanga ndichitaura kuti ivo vacho vakapiwa mota. Why is it vari kuratidza kunge vasiri kugutsikana, vari kutoda more? Yet vamwe vasati vapiwa. Tina vanhu vakaita sana
anonzi sniper vari kuchemerawo mota, tina maititi vari kuchemerawo mota, tina Riki Fire ari kuchemera mota. Yeah, the list is endless and people they are desperate for these free things handizoti chii chiri kumbonyatsoitika but rikatinzwe vamadungwe vachitaura kuti haufa dzenyu marinzidza sei tinotenda Mwari vakatipa sei vedu. Iwe tina sei vedu, sei wiki inochivhayo vatakapiwa naMwari isusu. Vanotitirawo zvatinosvibira. Vanozadzikisa zvishuviro zvevanhu vazhinji. Kune vanhu vazhinji vayambutswa nasei chivhayo. Saka tinoti Mwari ngavaitire zvakanaka. Saka tinoti sei aiwa tinotenda nemudziyo wamakatipa zvedu akwaya. Aiwa makagona, makatigonera chaiko chaiko. Ndokunonzi kugona kako. Aiwa hatina mashoko ekutenda but tinoti futi mukadzoka futi dzokororei nesimba mukapama futi kuchechi kuida ndiri makati akwaya imwe mukati vheni akwaya imwe futi yobva yati ndeya Prophetess. Dzokororei nesimba zve. Saka takavapiwa sei vedu, sei wiki inochivhayo takapiwa naMwari. Gore ra2024 igore rezvimwe. Saka tinotenda naMwari, tinotenda Mwari with the gift he has given us. Sei wiki inochivhayo. Aiwa tinodada navo. We are proud with sei wiki inochivhayo. Aiwa. Yeah, right. Ndofunga mangozvinzwirawo ipapa Prophet Madungwe vachitaura vakapiwa mota naSewiknel and I believe according to Prophet Madungwe kuti Sewiknel vakupinda kudenga vakatoita inonzi automatic heavenly entry yekuti vakutongonopinda kudenga ka1 veroti munozoonawo sei izvozvo handira nekuti vamadungwe ane programu yavo yavanoita vanoti ukapa mota ukapa stand towards kubasa raMwari unopiwa inonzi automatic heavenly entry yekuti unombwa ungonopinda mudenga ucharombotongwa uchaita sei wakutoziva kuti nzvimbo yako itori guaranteed mudenga kudhara. Pakashata but haisiriyo nyaya zvangu yanga ndafambira zvamanje manje ndandangofambira nenyaya yekuti ndikuratidze kuti vanhu havasi kugutsikana but ivo vakapiwa kudhara they still want more. What about vamwe ava vasina ava vari kufila sei? Nekuti iwo kana wakapiwa mota kudhara wauda kuti mukadzi wako apiwe simply because umwe munhu akapiwa. Meno mari dzinenge dzisiri dzedu hatikwanise kutonga kana kutaura but isusu tinonga pana pakuzoripota sezvazviri tokupai mozvionera kuti aiwa ndozviri kuitika. People are not satisfied even nyange vakatopiwa mota dzacho they still want more. Pakashata apa nditika. So ndonyaya yanga ndangoya nazvo manje. Thank you very much for watching and thank you for supporting Point 5 Creative Studios. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndikuti is bye for now. Ngasangane muvideo rinotevera.